Mchechi pane mwenguwa yakasvika akangokudubura matebhuru akatora chamboko waitova ushumiri hwakakwana ihwohwo. Unoda kuti timbokuvaridza kuti sometimes mumba maMwari munogona kuita dzimwe nyaya pamatebhuru pamapulpiti asina kumira mushe. Jesu akaita jealousy raiva muna Jesu nderekuprotecta imba yababa wake inonzi temple kereke, kureva kuti a great teacher kana mudzidzisi mukuru akanaka anozivikanwa nekufarira maresults evana vake kudarika mbiri yake yekudzidzisa kana kudarika kufarira salary yake nokuti ndi teacher. Teacher anoti kana mukafoira yangu ndotambira is not a good teacher, is just a teacher. A good teacher is worried kuti sei vana vari kufoira haamboti yangu ndiri kutambira. No. You see, saka pane nguva yekuti I had a picture. Mwari vakandipa a vision. Ndakarota mudzimai wangu achifamba nemumwe munhu. Ndakazvikuita izvozvo. Pane paunoda kunotangirozika. Apa ndakarota adzimai vane chikomba. Ndichibva ndatozviziva. Vachibva vauya kumba ndobva ndatanga kupopota. Wanga une mumwe murume wewe. Saka uchandida kuzodii. Nyaya tichingopopota kudaro. Vision yakabva yapera. Saka ndakati Mwari ini hatigona kududzira mavisions. Mwari ndokubva vandipa picture yemba kana kuti yaJesu achikudubura matables mchechi nokuti mukadzi anomirira kereke. Right. Saka mukadzi wangu pandakamuona nemumwe munhu ndiMwari vari kutonditi jealousy rawaita iwewe pawaona mukadzi wako nemumwe munhu ndo jealousy randida kuti uite ukaona mchechi mangu makuitika serious. Saka pano kukudubura matebhuru chete. Jealousy for the house of God. Noti rega ndikudze zvinhu zvenyasha hakuna munhu anofanira kuzobatirira mumwe munhu aita sekunge akazviwana neeffort yake. Kunamata it's by the grace of God, his love. Kutoti ndimire pano ndiparidze kudai hakusi kururama kwangu, kururama kwake iye akandisandza simple. Nauye kunamata Mwari mu New Testament it's by grace. Saka Jesu paakapinda mutemberi akaona vanhu vaichinja mari. Rega ndikudze mari yakanaka, mari tinoida, but inotoda dzidziso yakakwana kuti irege kuenda out of hand pazvinhu zvaMwari. Nokuti inogona kusvika palevel yekuti inenge yaamari kudarika Mwari muimba yaMwari. Jesu paakakudubura matebhuru vaitova nemari. Haana kuti mari unzai tivakise chechi. Anga aziva motive yemari kuti inenge yaakutora donje rekunamata kwacho. Saka naishe kana mari makuirasa imakambonziuya ine mutero wepatemberi mukatoita miracle mani kufishu mukauya mukavapa ko imba ivengerei. There was a revelation about it. Vanhu vaichinja mari muchechi vaiti kana vanhu vabva nzvimbo dziri chechi yaiva 1 vanhu vaibva nzvimbo dziri kure. Saka wese anoda kuregererwa anofanirwa kuuya nehwai, mbudzi kana mombe. Saka vepedyo ndo vaiuya nemombe muchechi vachitaimira vekure vauya nemari. Nokuti hazvaita kuti ubve kure nembudzi inogona kufambidzira, yaitoda kuchekwa iri mhenyu. Saka vepedyo vanga vakubhenefita pazvinhu zvaMwari, ranga raa bhizinesi ravo pazvivi zvevanhu. Yeti Jesu wacho achiuya panyika akaberekerwa mudanga kureva kuti ari kutoudza mombe dzacho kuti mukaona maakudiwa kuchechi hazvisirizvo, aakudiwa kuchechi ndini. Saka ini ndindatanga ndauya kuno Jesu wacho kuzoudza imimi mombe kuti zvamakaita zvakwana. Samombe nomuka hadzina kunzwa pamwe hadzinzwa. Jesu akazodziwana kuchechi futi. Sanzi kune vaitengeresa mombe makwainjiwa muchechi. Nai mombe hamuna kuona here shasha ichiberekwa? Takaiona. Zvinorevei? Mombe hadzina kuziva. Dzaingofunga kuti ashaya room. Gamba idzo ndo dziri kushayiswa room.
room yemombe kuti vanhu vachinamata kuburikidza nemombe nekwai ndo yafarwa. Saka Jesu haana kushaya room. Jesu ari kutoshaisa mombe room kuti hakusisina zvamaita. But nokuti mombe zvayo haina revelation, it's okay. Saka Jesu ndokubva azoya muchechi. Iye ndiye auya kuti vanhu varegererwe zvivi by the grace of God. But vanhu vatiri kuda kuregererwa nemari yavo. Mari yaitoshandiswa kuti wese anenge atenga mbudzi kana mombe chivi chake choregererwa, mbudzi yochekwa. Saka Jesu ari kuti ndini price yacho, mari yenyu haigone kubhadhara zvivi, ndauya inini. Saka ndini kuona imwe system inosubstituta zvandakainga. There is no amount of money that you can give God to forgive you. Never. Kana kune doctrine yekuti ukaunza mari yakati Mwari vachakuregerera, I choose to differ. Ini naandiudza kuti be jealous about it. Salvation is a free gift. Hakuna mari yauchabvisa kuti uregererwe. Dai zviri zvemari waikwanisa here. Funga kwako Mwari angade mari. Iwo usati watombobata kana 3000 nematadziro ese waya. Mwari wobva ati kukuregererai 10 kufa. Chii changa chadarika price yemari, changa chaakudhura zvakanyanya. Mwari ndokubva vatsvagawo chinodhura kudarika mari, ropa raJesu. Saka ropa raJesu rikaedza kuburitswa muchechi, pakapinzwa effort yevanhu. I'm jealous. I'm jealous for that. I'm jealous for the house of God. Nokuti zvinhu zvarume ndezvenyasha. Hakuna shasha, hakuna akagona. Shasha ndiye Jehovha wacho. Akatuma mwanakomana wake mumwoga, akaenda pamuchinjikwa, afunga nezvino. Sei ropa raJesu raashoma patebhuru. Patebhuru pawanda fundraising, not faith raising. Ino richiti without faith you can't please God. No wonder last Saturday I was shocked. Andakuya ndichida kuparidza izvozvo. But Mwari ndopa vakatanga neni. Report discover rakanzi offering inounzei kana kuti inokupei. Ndakaresearcha ndikaona kuti problem hombe haisi kuti vanhu havabvise. Vanhu vari kubatsira, vari kuyamura, vari kuita zvinhu pachechi. Mari vari kubvisa, vari kusupporta ministry. But life yavo ukaitarisa haisi kuchinja. Vane makore vachiunza. Mwari akatonipa picture yevanhu vanomira pano, vane makore pano. Takawirana tese pano, ini ndachinja masutu, vanhu vacho hasi kuchinja. Mwari akanditi iwewe ndione mhosva yevanhu. You are guilty. Nokuti a good teacher haafani kuzivikanwa negood salary, haafani kuzivikanwa negood personality yemastudents. Your life must change. Ishe chikonzero chikandinzwa Ezekiel, ndakakuita watchman, kuti anenge afa usina kutaura, ropa rake riri pauri. Saka Mwari kana akandiita voice, zvako zvinofanirwa kuita kana akandipa shoko rinoita kuti zviite. So Jesu anopinda mutemberi okudubura matables oti imba yababa vangu. Sarere kanibodzoka musi Saturday mushana. Munoziva here kuti ukaunza offering kuna pastor, pastor akakupe profit, uya haisi loto yekuti uchibva pano musvikowana imwe mari somewhere. God can do it in other words, but not always. Chinoitika pano kana waunza offering, it's a spiritual exchange. Unongo uchitora zvisingaoneke chinonzi nyasha kana kuti zodzo. Nokuti ini ndiri vessel yaMwari. But zodzo haisi profit, ipower rinonobata pane zvaunoita kuti uwane profit. But tine vanhu vanototsotswa kuti ukangondipa inini uchingosvika pana akandipa akawana imwe 1000. Samson akambouraya vanhu neshaya yembongoro. Sei Bhaibheri rakanyora kuti achipedza kuuraya akairasa. David akauraya Goriati nedombo. Sei dzimwe hondo asina kukanda matombo. Zvimwe zvacho Mwari vanongoita ipapo, haisi maridzo. Ndine munhu akanditextira message, mufundisi pamashedzera offering ndakupai mari yebhasi. Pandasvika parengi pana handipa 20.
zvakangoitika kwaari chete, iwe ukandipono kunotadza kuenda kumba. Saka handiparidzo izvozvo, shaya yembongoro ukasarasa unoruza Samson. Hondo dziri kutera hadzidi shaya. Mwari wedu hasi wehistory ndewerevelation. Kuti nhasi ari kuti kudii, kwete kuti akambodai itaona anodaro nguva dzinosiya. He is the same. Yes, God doesn't change, but he can change things. Iye haashanduke, asi ane simba rekuzvishandura. Haashande nenzira imwe chete. Vanhu vakava nenyota vakada mvura, vakanonwa pamara ikatapira vatifa. I need to read the line. I need to read the line from the book of Judges 14 verse 5. Judges 14 verse 5. I want to read this statement, this line. So Samson went down to Timnah with his father and his mother, and they came to the vineyards of Timnah. Now to his surprise, a young lion came rolling against him. A young lion came rolling against him. They were three. Samson went down to Timnah with his father, his mother. So the three of them now. Samson, his father, and his mother. They were going down to Timnah. So when they came to the vineyards in Timnah, a young lion came rolling against him. Against him. Against him. Zvinoita sekunge kuti mweya yechina inogona kunyuma kusvika pakusarudza wekuataka. Saka uchiona nedzimwe nguva unoita mubvunzo wekuti why me? Why me? Kune dambudziko rinoita sekunge rinosarudza iwewe. Kumhuri yekwenyu vamwe vese they are okay. Kumba kwenyu kwese vanhu vese havana kana problem. Pane imwe issue yakangonangana newo. Unonongedzera michato yevamwe, unonongedzera kuachivha kwaita vamwe nekudii muupenyu. But when it comes to you, and yet you are a believer, vamwe vese dzimwe nguva havana mata havatendi. But iwe as a believer, munhu akatenda mushoko raMwari, unonamata Mwari. Unoita mubvunzo wekuti nevasinganamate vanokunongedzera vachikubvunza kuti saka kunamata kwacho kuri papi? Kunamata kwako kuri papi? Ona isusu atende kumachechi kwacho, atiite zvakati, but arisa upenyu hwedu tinorarama upenyu unoita sekunge wakaropafadzwa, but iwe wacho uri kuenda kuchechi. Apa uri kuona here kuti a young lion came against him, not them. Zvanzi shumba yakauya ikafesana na Samson. Yeti vaiva vatatu, amai vake, baba vake na iye, vari kufamba muma vineyards of Timnah, but a lion came against him, not them. Dopane yangu mangwanani anu. Zvichida aripo mudikana nemubvunzo iwoyo, why me? Pane dambudziko rinoita sekunge rinosarudza. Kune challenge inoita sekunge ingori meant for you. Vamwe vese haina basa nawo. Kana zvikaitika pane vamwe zvinoitika at a certain level, at a certain dimension. But pazvinouya kwauri zvinenge zviri too much. Variko vasangana nedambudziko irori. But zvasina kuita sekunge. There was a time andaimbova kuno kuindustry ndiri kubasa soku Bristol. We had a challenge babasa misikanzwa yataita. But pakangouya the manager akabva ati vamwe vese handina basa nawo, maita misikanzwa yes, but uyu Tremond ndiye wandine nyaya nayo. I was the leader papa place iyoyo. So ndakanzi ini ndinda kudzingwa vamwe vese vanosara, but nyaya yataita inyaya yakafanana, tazviita tiri pamwe chete. Kune matambudziko anoita sekunge anosarudza.
Vanga vari 3 in the vineyards of Timnah. But the Bible writes, a lion came and roared against him, not them. Shumba yakajova kwaari, not kwavari. Kwaari, meaning Samson, one person. Not kwavari. A lion came and roared against him, not them. Remember, Samson una anointing. Samson uri pa mission yebasa la Mwari. Mwari vasarudza Samson kuti vaite basa naye ari mu line of calling. Then a lion came again. So zvimwe zvinouya, ndoda kuti utarise the positive side. Azviuye nokuti you are the most wicked. Azviuye nekuda kwokuti hauna kurongeka, hauna kutendeseka. But pane zvinouya against you nekuda kwekuti you are on mission and God is with you. So imwe confirmation yakuti Mwari unewe unotoiona from the negative side. Why targeting you? Zvafane kuti vashumiri vanenge vakawanda, but kune vashumiri vanogona kugara pasi to fight another minister of the word. Mufield ramuri kuita zvinhu makawanda, but vanhu vanosarudza to fight you only vachisiya vamwe vese. In confirmation yekuti ukaona wasarudzwa zvine chirevo chiri mu positive side. Maybe chauri kutadza recognize or kuunderstanda iwo wacho. But mweya china yagona kuzviona kuti pano ane nyaya ari kuenda ku mission ya Mwari ndi Samson. Ava vari kungoperekedza, but ane rwendo ane kwari kuenda ndi Samson. Shumba ino representa a demonic attack. Rinogona kusenza kuti vamwe vese havana nyaya, but breakthrough yemhuri nekusumuka kweupenyu hwevanhu ava kwakavigwa pamunhu uyu. So vamwe ava atakwe nekuda kwekuti mweya china inotoziva kuti ava vasirivo vane nyaya. I love and respect the wisdom dzanga dziri muna David. David paari kufesana na Goliath. Goliath akatouya naamabhera wake. Goliath ari kuuya nemunhu akatomutakurira zvinhu zvake. But David achisangana na Goliath haatange kuataka the amabhera, munhu ari kuuya akatakura zvinhu zvaGoliath. Anoziva kuti avatsano kutakuriswa kushandiswa, but the real enemy is Goliath. Why me? Why me? A lion came and roared against him, not them. They were 3, but shumba hasi munhu anofunga imhuka. But muka iri under the influence ya devil. Kurati pane pfungwa yaapo pachinhu chisingafungi. Uchaona kuti dambudziko riri kuataka chinhu chiri kurwa again, chiri kuya against your life. Chine a mind behind. Chine a spirit behind. Yekuti chasvika pakusarudza kuti we are not going to attack all of them. We need to attack only this man called Samson. Gatibatei pana Samson. Why Samson? Selected by God. Why Samson? On God's mission. Asi pane shoko rinonditira zvakanaka. Pane shoko rinonditira zvakanaka. Era yaitwa nemweya china yekunanga pana Samson. Bible rangu robva rati, when the enemy comes like a flood, the spirit of the Lord will raise a standard. Kureva kuti Mwari ndokubva vapa Samson an anointing to overcome this lion. So era ndeyekuti wakaipa paaronga to attack you, you are God's favorite. Mwari havakusiye wakadaro. Mweya china yasarudza kurwa newe, Mwari vasarudza kukupa nyasha pamusoro pechinhu chasarudza kurwa newe. Makatabo shatabayada. Mande baladia sakodara bojia kata. Mela bade kaladaba sharia mande boshia kata. Mande baradia talegedere boshia talabo sharia mande boshia mande.
Monta barando lobo jiada baliga daya soko bajaya diamandi. Makanaka Jesu muchene makatendeka baba ndinotaura simba rechikuriri. Ndinotaura nyasha, ndinotaura nyasha, ndinotaura nyasha, ndinotaura nyasha. Simba rechikuriri, simba rechikuriri, simba rechikuriri Mwari. The anointing to overcome, the anointing to overcome, the anointing to overcome. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Baba ndinotaura nyasha, baba ndinotaura nyasha, simba rechikuriri, simba rechikuriri. Nezita ra Jesu, nezita ra Jesu, nezita ra Jesu, nezita ra Jesu. Nezita ra Jesu baba ndinotaura nyasha, ndinotaura simba rechikuriri, ndinotaura simba rechikuriri. Vana venyu vapei simba rekukunda, simba rekukurira baba, every lion against them. Mwechina yasarudza kurwa nevana venyu baba, imi vapeiwo nyasha, vapeiwo nyasha, vapeiwo nyasha. Vapei nyasha, vapei nyasha Mwari, vapei nyasha, vapei nyasha vana venyu. Vapei nyasha, vapei nyasha, vapei nyasha, vapei simba rechikuriri. Vapei simba rechikuriri Mwari wangu, vapei simba rekukunda, vapei simba rekukunda. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Muchene wakatendeka wenyasha wakarurama Mwari anogona anotida baba nekutirwira. Ndinotaura nyasha, ndinotaura nyasha, ndinotaura nyasha, ndinotaura nyasha. Ndinotaura nyasha mangwanani ano, ndinotaura nyasha mangwanani ano, ndinotaura nyasha mangwanani ano. Ndinotaura nyasha mangwanani ano, ndinotaura nyasha mangwanani ano. Nezita ra Jesu, nezita ra Jesu, nezita ra Jesu, nezita ra Jesu. Baba vana venyu vapei simba rechikuriri, vapei simba rekukunda, vapei simba rekukunda. Muchene wakatendeka, muchene wakatendeka, muchene wakatendeka, muchene wakatendeka. Ndataura nyasha, ndataura favor, ndataura nyasha, ndataura favor, ndataura nyasha, ndataura favor. Vana venyu vapei simba rechikuriri Mwari, vapei simba rechikuriri. Nezita ra Jesu, nezita ra Jesu, nezita ra Jesu, nezita ra Jesu. Vapei o simba rekukunda, vapei simba rekukunda, vapei simba rekukunda. Baba ndiri kutaura nyasha mangwanani ano, ndinotaura nyasha mangwanani ano. Nokuti muri muchene Mwari wakatendeka wakarurama anogona anotida baba. Nezita ra Jesu baba ndiri kutaura nyasha muupenyu vana venyu. Zvavanobata ngazviendeke masonga azarurwe muchene wakatendeka. Iye anogona anotida anotirwira nekutichengeta. Mbiri yose nerukudzo zviwe kwamuri nokuti munogona. Muri muchene wakatendeka wakarurama wamasimba ose. Iye mi Alpha and Omega, the beginning and the end, the mighty one.